Hello guys, what do you say? What do you say guys? No good again tomorrow say, what do you say guys? Long time. What do you say? What do you say guys? Hello Master Kozo, should you say Ida, how are you? Doreen, how are you? Ashna. Shumbares, Santa Mune Wapere. Guys, I was sitting no guarre. I was sitting no guarre. Sure, zvamuziva kuti ndogwara chwada nevhiki ndatopinda mune chitundi chigwara zvamunoziva wani guys ndangoti regai ndikumorosai wangu ndati regai ndikumorosai saka izvozvi ndamwa mapiritsi nendotovata manje manje yes destiny uri sei pomera ndimbopora ndakatodhakwa neupi ndakatodhakwa neupi guys ndogwara ndangondikudzai ndasati ndapora ndanda kumboita senge ndave nani guys ndobva ndatangwa futi kuatakwa futi anoona ndandamboita kunge nanani paipaya zvikabva zvatanga futi zvokutotanga chaiko zvokutotenderera chaiko musoro kutotenderera chaiko saka ndakarira pasi chaipo anoona saka ndakarira guys anzi muri kunzi handizivi kuti ndonzwei ndochokwadi chiripo handizivini yes angel ndakundokurova kudai angel hanzi ndonzwei handizivini its spiritual attacks from that guy from that mwana wesatanism yayo spiritual attack chaichaiyo itori strong chaichaiyo from that guy wesatanism ipo paya spiritual attack but I'm getting help. Be fine. Mutotaura guys ndandiri kuhospital shwashwa ndakabuda nezuro kuchipatara monditei munhu akari kuchipatara chiwa mondidaita live ndiri muchipatara ndakaviga fesi yangu nokuti hapana chinhu chamatesti ese hapana chakamboonekwa guys kasi inogwarisa naikoni kasi menopause inogwarisa asati ndasvika kukosa kasi ndakuziva kugwadza kwacho kuti inogwarisa sei handisati ndakuziva handisati hanzi medication ikasa kubvuma inorwarisa chii guys ndakaitawa matesti musiya ndakaenda kwadokta paya ndikaitawa matesti ese aya ndakashayikwa negative zvese zvandaifungidzira papaya zvese zvandaifungidzira zvese papaya ndakati shuga ndikatestwa shuga ndikanzi negative uchinda kuchipatara chinhu chekutanga kutokutesta vanokutesta HIV ndochije kutanga anotarisa AIDS first negative diabetes negative diabetes ndo yanobaya paruoko ati ndo shuga ati yanobaya pachiguma apa negative ndikaiswa chiche pabhandeji paruoko apa ndakaitorwa kuda katuka 3 apa azasi makati mune zvamuri kuita komaida ndikudzei kuti kudii kuti muwane zvokunyora kuti ndikudzei kuti muwane zvokuti sevesesa dzamastriti shuwa ini chigwara ndikasaita bp ndikafa ndikaita zvebp chachiya ikaita negative vakacheka nzeve veduwe vanugodi uyo ndashaya ndokuti kudii thank you ndashaya kuti zita rako hariverekeki ndongopiwa mene mapirisi andangopiwa kareba kwai maantibiotics maantibiotics andingopiwa ndikungomwa ini neyekuvatisa ndakafa prophet vanozviziva prophet jose anozviziva vanotondibatsira vanozviziva koni ameno but asati ndasvika ikoko handisati ndaveko ini nzeve iyi vakatarisa nzeve idzi vachiti kwai mune fluid hamene zvavaitaura zvefluid munzeve kudii anomaona vakawana $0 chii chinorwarisa naiti masiziva chava kuti ndiwayo anogwarisa chii iyo dzonhungu dzikabata pachembere kudai shuwa nemi mungasatiza nevede mukatora nichisunda dumbu shuwa zera irori shuwa nichisunda dumbu nemi mungasatiza mwana wacho anochengetwa nani asi munochengeta
antibiotics ndakapuwa mazi antibiotics obva iwe mapirisi ekungoti ngangomwa kudai ndakutovata ngomwa kudai ndotohwa kuvata dutu rawo mapirisi ndaodha iwe makamboenda kutoileti kunoita uchingoita mapirisi toileti yese inobva yatozara mapirisi toileti yese unoona saka ndangokusuwai guys ngatengaenbo kumborosai chikudza ti ndichauya thank you mugodoi ndabva ndatokutuka nezita rako iroro vinbe saka handizivi ndichaita hangu bo guys hanzi hamusi kurehwa here nemadhodho laakana haisi tombori kuzvemadhodho nezvespiritual warfare pamwana uya hanzi mhino dzangu dzotobhuluka everyday masinus mhino dzangu dzotobhuluka everyday togara chimucheka ndakatorara chekucheka zvaramba zvasimbirira precious ufunge maspiritual attacks ani ndikukuudzai kuti maspiritual attacks akabva pazvinhu zvemwana uya kuda ndakusimba pakunamata regai ndiwedzere fire ese jisiros shuwa jisiros wakatiza kwai kuzondiona papaklaria nandiri kuhospital papaklaria wakatiza kuzondiona papaklaria hospital apa nandiri kaisi ndakatoadhimitwa mutoseka ini kudai ndakatoadhimitwa ndakadzoka nesuro ndakatoadhimitwa ini kaisi amtoona kuti mugwera anenge achidla zvinonaka kaisi anga achidla mabhiskits handina hangu mari kutenga mafruits asi mabhiskits ndachidla mabhiskits ayamona mabhiskits handina hangu mugwera adla zvinonaka anzi dlairowo onyeni pakaipa. Thank you chembere kuti ndakurova my sister. That's been cinnamon sticks in the house. Okay. All right. Robatsira nai. All right guys. Ndakumborosai ndakuona pane mumwe mwana anga achindinetsa. Nyaya dzacho. Manje mirai ndikudzei guys. Vanhu muri kuya nenyaya dzenyu dzasati kuka ndakatozvidhakigwawo handisi kuuya sotombozviwisira zviri kufamba sei. Nyaya dzamuri kuya muchindiudza kutodhakwa full time yotiti kuti ndinyatsowisira zviri kumbonyatsa kufamba sei panyaya dzenyu handitombozivi chokwadi. Ndochokwadi chiripo. Unowaisimiriri yangu ndongoteererawo kudai but dzimwe nguva ndichitodhosa zvandakatovata ipapo munhu achitaura nyaya yake ndichazovateedza nguva ndichibvunza kuti kana waiti chii paya. Ndakatodhakwa ini. Nyaya dzacho dzakatowandisa. Anzi kana vamuchirora vataure isi mazita avo vobva vatondiuraya havozvo. Pane mwana anga achindinetsa apa regai nditrai kumufonera but kana ndikazongobatwa nehope guys musara muchitaura nemwana iyeye mashuwa. Kana ndikabatwa nehope musara muchitaura nemwana iyeye. Thank you hazvi musara yacho. Anozviziva tatenda. Anozviziva. Mirai ndikutorerei ndingikire. Mirai ndikutorerei foni iyoyo mudzi wemwana uyu. Mirai ndikutorerei foni mudzi wemwana uyu. Nditsvage namba yake. Nditsvagirei namba yake. Ndingoisa palaudi munzwa. Right, ndakumufonera guys. Ndakumufonera. But foni yake hazinyatsonzwika munyatsonzwa. Kuta kuti chii. Nzwai nyaya. Hello.
wapedzeredza volume pafoni yako. Alright, bata wakada muri kumunzwa guys. Muri kumunzwa here mwana uyu. Muri kumunzwa here guys mwana uyu muri kumunzwa here. Ndipeiwo sign muri kumunzwa here mwana wese taenderera mberi guys muri kumunzwa. Right, okay. Right. Vari kunzwa. Chitaura nyaya mira ndidzime TV. Right. Chitaura nyaya yako tizwe kubva pakutanga. Right. Ndakabatwa neCovid 2021. So pandakabatwa neCovid ndakabva ndarwara ndaitanda ndamiswa kugara. Then ndabva ndatanga kugara nemurume wangu watakaonana. So ndakagara ndobvawo basa rake raperawo upenyu hwakatanga kusvika pakushanda. Ndakatengesa property. So ndinachino kuti murume uyu afunga kuda sei kuoka. So mwemusi ari kuri kuenda kutsvaga zvakakwana. Akandibira ndaona ichi ndienda pasapeka ndikatapa naklika patinapa ndopandikaona asweya achiti aisweya mheno zvedu kati zvaaitaura then akandisenda akaotaura ezvira akandisenda picha yako. Saka zveilluminati zvaitaura nani? Vaitaura pafoni. Pafoni, alright. Saka bandisenda mapicha ako usina kupfeka chichi abasenda mapicha zake asina kupfeka ndobva vazokuti chitora ropa and then woita oprodusa here woisa usanganisa neropa woisa muchizipozo yanazvichena. Mira akanzi tora kutumira picha yako usina kupfeka. Zvibaya wotora ropa. Akanzi chitora maspems ako produsera maspems muchigaba. Uya nazvo, alright. Okay. Ndobva zvadii? So pandikazviona ndaitoverenga so ndakanzwa kusa then inini ndakabva ndati ndikwanise kuti ndimumhanyire ndimuti wazviterega ndimirire adzoka. I didn't know kuti ange atoenda kuchitechi kwake andiitira kuti aenda so paakauya ndobva ndataura naye zvakanaka ndikati Phone yake hold on baby. Phone yake inonetsa guys. Phone yake inotonetsa hainzwiki. Phone yake inonetsa yakafa hainzwiki. Do the best iyoyi phone yake inonetsa hainzwiki. Phone yake mbotonyatso isai ma earphones. Saka maspams ayapa akamatora sei? Akaita bonyora. Akaita zvekubonyora because it happened so many times kuti ndaigona kupembuka ndona munhu achibonyora so inini ndaingotoa amheno saka ndakazoti kuti ndirambe ndichinyara rega ndimuchina saka ndakabva ndazokurawo so paakabva kuchechi pake ipapo ina ndauza taenda kuchechi then ndobva ndatsvega nditaura naye zvakanaka. I think munhu anenge abatwa nemweya kuti upenyu hwatiomera achilaita inga tichimburarama. So ndakabva ndamuti saka tisingachiita setina mati zvawafunga kuita izvandone zviri zvozvinoitwa upenyu ndo zvaunoitwa tataone uri nherera ini ndiri nhererawo sesi hatina vabereki zvino ukada kufunga kuromba uchaita sei. Then takabva tangonamata like tanga tingoriwo hedu saka ndaro ndatanga kutosuka zvangu maplace tapedzonaa saka akatanga kuridza mhere akarara pamhiri aridza mhere kudaro ndobva ndati ko chii ndobva ndamuta akati pane munhu akavira pasi akapfeka Saka ndikati hapana munhu apairota apa. ndikati hapana munhu padhoo so pandikati hapana munhu padhoo akabva apepa ndobva tanamata tabva tisora ngubva ndatosvika mapirisa nawo bva ndatomuka mapirisa zvapera
asingashanda basa ramushanda. Then ndobva ndatozi wati pamakapedza kunamata zvikapera mukadii? Ndikuti patikapedza kunamata hatina kuenda like kumachechi kunobatsirwa ndikamuti takangonamata kunamata kwedu tanzikuona mwariwo. Saka haana kuzombotaura nevanhu veilluminati, akabva ashandisa foni yake. Wakabva vabhuloka vanhu veilluminati? But atatanga kutogara sinzanga asiri kuenda kubasa, aitomboendawo kunotsvaga basa achishaya achingodzoka chingogara achingazozvara mwana. Preparation ndakatoita kutopiwawo nevanhuwo, ndazvara mwanawo hapana takambochinja upenyu hwacho angoramba kuoma. So musi unakatonyora kwasizeki ndikati ndikwanisike kubatsirwa pamwe timbotengesa maswi. But ndakazofunga kuti I think kuti mweya uyu weilluminati ukutera munhu kana akaita process yacho asina kupedza, like apanga asina kupedza, then also anga achizikirina upenyu hwacho ngosifambira hapana chinombobatwa kana akawanwa basa anongowana zveday one mungoti ngoti kuda. Luckily mimi ndandapa ndikugara kobva ndandakandisari. Saka ndobva ndafungira rubatsiro hapana hani paakakwanisa kundibatsirawo. Saka nezuro manheruwo taichitembera yatiudza. Then ndobva ndaitomuka ndikati zvakangofanana nesu tofana kunamata zvacho zvikoramba zvichioma. I think mweya uyo uchingori patiri because hatinoita sei hauna kupedzisa kuita zvako zveilluminati. Kamwani kwachii tanozobata foni yake ndopa ndikabva ndaona ari kutotaura nevanhu vedu. Adzokera futi kuilluminati kuya? So ndamubvunza ndikati ko wai uri kuita zvinhu izvozvo? Ingawa ndiri kungorarama wani. Taiti tikaonawo kana something kana toendawo kuchechi tonamatirwa tionawo something toita zvedu. So akabva andibhuloka muwhatsapp macho manheruwa aisiri tese takatotorara abva ngobuda wabva aenda. Handii izvezvino haapo ndoriwondeka. Iye murume wako? Saka akaendepi? Abuda nakuseni. No, akatorara then abva azobuda nakuseni. Saka izvozvi paanga achitaura pane mifoni yechitu achida kudzokera kuilluminati ikoko haana kutozotumira maspams here neropa? Ndandikaona meseji yacho kuti akabva akunibva pafoni yake. Handisina nepepa rinofigwa here rekuti kutaura nevana vangani then woita zvimaaudhio. So angaita zvimaaudhio zvekuti vaipedzise zvimwe zvacho, pamwe anga achazopedzisa hake mangwana asipo. Vandakabva ndakuridza kuzviona because foni yake yakabhanwa pakudachi GB. So ndobva ndatomutira ndikugadzire ndakambozviona zvichitofanira mukaba kugadzira paipai ndobva ndikaona meseji yeina kati kukoi nhamba dzani pandikugura ndikuona ndezvekuda. Right, mira nditira kubreak right down guys, but ndakubayiwa nehope. Ari kuti izvo nemurume wake vakaperegwa nebasa mucovid. Saka vaperegwa nebasa mucovid agara nemurume wake handiti. Saka vaingozvigarira vachingotambura vachidaro. Mucovid vakanzi chakufonerai but havana kuzodii, havana kuzowana basa. Saka one day akabata foni yemurume akaona murume achitaura nevanhu vemasatanist vekuilluminati achinzi chitumira ropa rako nemaspams ako nepicha yako. Ndobva atora picha yake akashava, ndobva atora picha yakashava, ndobva atora ndepikiri, ndobva atora picha yakashava, ndobva kudaita zvemaspams izvozvo. Anoona ndobva aita amweni zvakanzi atumire izvozvo, ndobva atumira. Saka mukadzi azviona akabva amukonfranda akati ko sei uri kuita zvekuda nojenda kuromba. Anoona ndobva zvapera, vanobva vanamata. Saka ari kuti mangwana achona adona, ari kuti mangwana achona ari murume akapinda mubakavata. Saka avata kudara anzi murume akaskirima achijamba pamubhedha achiti padho pakamira munhu akapfeka zvinhu zvitema. Anoona kwasaka indaisuka ndakabva ndati hapana munhu wani, kwanzi murume akajamba achitiza achimuda panze zvekutotiza panze zvekudaro zviya. Anoona ndobva anga nenhumbu, ndobva vanamata futi, ndobva zvambopera. Saka anzi pandakatozozvara ndakapiwa preparation nalandlord pamba paigara. Saka iko zvino manje apa last week
akabata futi foni yemurume amenoti achitei akaona kuti murume adzokera futi kuvanhu vaive veilluminati kuda kupesa process akutaura chi nevanhu veilluminati vanava. Saka uyu mwana uyu zvaandimbonudza achiti atikudiko ndaindimufonere ndakatozvitakidza ndaisi mapirizi handisivi ndaindimufonere zvinhu zvakachitaura andona tiona kuti chi hello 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 uri kunzwa uri kunzwa yo isati kunzura kure kure right. Saka zvibva zvaita sei ndobva zvaita sei hatichakunzisu alright chitsvaga muna nefoni handiti tsvaga muna nefoni kwayo ndozokufonera time handiti tsvaga muna nefoni kwayo ndozokufonera time andambowanda mamuwa guys foni yake yakafaiwa haisi kunzwika regai atsvage muna nefoni chaichai kana kaona muna nefoni ndozomufonera ndozodzoka palife naye ndongoita hangu life ndakavata kudai ndokuti handitogoni musana wangu unorwadza nditogoni kugara mazuva ano zvokugara pachiya kudai musana wangu wasati wanyatsokupora zvokugara pachiya kudai musana wangu wasati wanyatsokupora chaiko chaiko ndichangoita naye panapa guys ndawanewo pinai ndivate guys muvirai ndimbovata ndozotaura time kana ndamuka tisati ndama mapirisi aya mapirisi aya ndoti chungomuka kune kwava time unobva wamwavovata futi ameno ore guys ndokubatai handitika ndokubatai ngozi yakuti I'm not yet okay handiti I'm not yet okay tichiri kungodaro handika